Kamarajuya. We love you. We wish you the best. We love you, my friends. May God bless you all. We love you. We are one family. Thank you so much. Bana panangopu akwai 10,000 asi. Wakandi mbisa kuti rori rimunzira rikuya. Muzanyore vanonyora muzanyore zvekunyepa. Baba Shero ishamwari yangu. Rori racho rinouya but hatisi kutaura pana maita basa. Thank you very big. Thank you. Shimomere maoko. Thank you very much, big boss. Ndara, Maria kutire sakanaka. Kupa! Kuturika! Maita basa, big boss. Thank you so much, big boss. Mikana. Varungu mabonzira yedu usaitika pana maziona avo ngotibatsira ume murude meterwa namaboko titende ona vanhu vechido chavo simba ravo namangwana varamba chidaro nesi vamwe vaimbi tichati touya pane vana mambo waona weri panapa